Tinotenda Mwari pazuva ranhasi ratinosangana panguva yekugoverana shoko raMwari tichikurudzirana murwendo rwedu rwokunamata. Tinokugamuchirai mhuri yeShilo, mhuri yeAFM, mhuri yeZimbabwe, wherever we are. Tinongoti Mwari kudenga ngaave nemi. Tiri kushuva zuva riya rachazosununguka tisangane zvakare tichishumirana tiri pamwe chete. Tiri kutarisira nomufaro netarisiro huru zuva iroro. Pazuva ranhasi ndoda kugoverana nemi pamusoro wenyaya unoti zvinorevei kuve mwana waMwari. My implications, what does it mean to be a child of God? Ndichatanga nekutsanangura kuti unova sei mwana waMwari. How do you become a child of God? What is the process? What do you do to be a child of God? And what it means to be a child of God. Tichaverenga shoko kuna John chapter number 1, a very common scripture, verse number 12. Wrote, but as many as received him, to them he gave the right to become children of God, to those who believe in his name, who were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. Two important things that we see in verse 12 and 13. Ndikutaura nyaya yekuve mwana waMwari. How to become a child of God. What does it mean to be a child of God? Chekutanga, to be a member of a denomination does not make you a child of God. Kune vanhu vari proud of their membership. It is good to be proud of being a member of a particular church, putting on a uniform of a particular church, singing the hymns of a particular denomination, and having all the credentials of that particular denomination does not make you a child of God. Having parents who are believers does not make you a child of God. Going to Sunday school does not make you a child of God. Even having parents who are leaders and elders and pastors in the church cannot make you a child of God. To be dedicated or to be sprinkled by water through the processes of your denomination does not make you a child of God. It is possible to spend years and years in church until you become a leader in the church, even becoming a deacon, a pastor, an overseer, a bishop, a great man. Usiri mwana waMwari. Tikutaura nyaya yataverenga panapa. Verse number 11, 12 and 13 near John chapter 1. Unoti iye Johane, vese vakamugamuchira Jesu vakapiwa simba rokunzi vana vaMwari. Vaya vakatenda kwaari. Vakagamuchira Jesu vakatenda kwaari. Munhu wega wega ari kunamata, munhu wega wega ari musondo, unofanira kuziva in his life kuti there is a day yandakagamuchira Jesu. There is a day yandakatenda kuna Jesu. And that day was a defining moment of my life. Kubvira ipapo pane zvakaitika mandiri. Ndosaka chimba mucheche ino tinoimba hymn inoti rakanaka iro zuva randakatenda kuna She. Rakanaka iro zuva randakatenda kuna Jesu. You remember the day you made a decision to believe in Jesus Christ. It was a great day when I was born again. Let me mention kutiko, according to Mark chapter 1 verse 15, Jesus not repent and believe. Tende ukai mutende kugamuchira Jesu nekutenda kwaari kunoitwa nemunhu atendeuka. Zvakabatana ipapo, you repent, you receive Jesus, you believe in his name. You repent and believe. Tine vazhinji vasina kutendeuka. Asi vanotaura nemuromo yavo kuti takagamuchira Jesu. Hauzvigoni kuti utaure nyaya yekugamuchira Jesu nenyaya yekutenda muna Jesu usina kutendeuka. Kutendeuka kurova a right about 10. You turn your back to your sins. You turn your back to the past life. You turn your back to wrong friends. You separate with wrong friends, wrong behavior, wrong deeds. Now, number one, becoming a child of God is a supernatural experience. Kune chiro chekudenga, kune chiro chekwaMwari, chinoitika in your inside, chinoitika in your spirit. Becoming a child of God is a spiritual experience, is a definite experience, it's a real and practical
practical experience. It's not religious theory. It's not a theological assumption. It's not just quoting scripture. Something supernatural must have happened in your life. Something like a circumcision. Something that cut certain things out of your life. Ndosaka Bible rinoti iro kuve mwana waMwari kunoitika by a process called kuberekwa patsva, new birth, kunonzi regeneration, kunonzi being born again, kunonzi kuitwa chisikwa chitsva. Verse 13 ya John 1 yati iyo usina kuberekwa neropa nenyama, usina kuberekwa nechiro chomurume kana mukadzi, asi wakaberekwa naMwari, unotoita zvokutoberekwa. 1 John chapter 5 verse 4 inoti, verse 1 inoti, ani nani unotenda kuti Jesu ndiKristu unoberekwa naMwari, unotoberekwa. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 inoti, kana munhu ava muna Kristu Jesu wava chisikwa chitsva, unoberekwa patsva woitwa chisikwa chitsva. 1 Peter 1 verse 23 inoti, takaberekwa kutsva, were born again by the incorruptible seed, the incorruptible seed of the word of God. Now mweya mutsvene unoshanda neshoko mukati momweya wako. Mweya mutsvene unobereka munhu patsva. John chapter 3 verse 6 inoti, chakaberekwa nenyama inyama, chakaberekwa nomweya mweya. Mweya wako unoberekwa patsva. Kana waberekwa patsva, watoita this spiritual experience, pane zvinoshanduka mauri. Your mind begin to change, your lifestyle begin to change, your attitude begin to change, your behavior begin to change, your character begin to change. You begin to love what God loves, you begin to hate what God hates, you begin to leave those wrong things. Unoziva munhu haagoni kurega chivi pasina munana waitika maari. Hazvigoni kurega doro, kurega wawa, kurega fodya, kurega mangoromera, kurega chitsotsi, kurega madhiri, chete pasina chaitika. Saka this process inonzi being born again, inonzi kuberekwa patsva, chinhu chinotoitika mukati momweya wako. Wotanga kuvenga zvinovengwa naMwari, wotanga kufarira zvinofarwa naMwari. You stop doing evil not because of a church but because of spiritual experience yakaita take place in your life. Inoita alter everything about your life. 2 Peter 1 verse 4 inoti, you become a partaker of the divine nature. Unova ne divine nature, unova ne hunhu hwoumwari. Umwari unofarira utsvene, mauri unotanga kufarira utsvene, kutanga kufarira kururama. Kuve mwana waMwari is a spiritual experience, is a supernatural experience. Chechipiri, becoming a child of God brings you to a relationship, is a relationship. Galatians chapter number 3 verse 26 regai tiverenge rugwaro rwedu kuna vaGalatia chapter number 3 verse number 26 inoti, for you are all sons of God through faith in Christ Jesus. You are all sons of God through faith in Christ Jesus. 1 John chapter number 3 inotaura panapa pa verse number 1 pamusoro porudo rwaMwari inoti iyo, behold what manner of love the Father has bestowed on us, that we should be called the children of God. Therefore the world does not know us because it did not know him. Now kana wava mwana waMwari unoiswa pane inonzi son and father relationship, kana father and son relationship. Unova mwana waMwari, it's a family relationship. You are no longer a slave. It's not a slave-master relationship. It's a father-son relationship. It's a father-son relationship. Kana uri slave inogara kunze ku cottage, slave haigari mumba, slave inoswera mumunda. Yes, Mwari une munda wake waanoshanda navana vake rinonzi basa raMwari, asi iwe une ukama naMwari. Kana wava mwana waMwari wava neukama naMwari. Koshesa ukama wako naMwari, chengetedza ukama wako naMwari, protecta ukama wako naMwari. Usatetera chimwe chini kupindira mukati mako naMwari. Ukama wako naMwari, it's a priority. You maintain that relationship by prayer. You maintain that relationship by reading the word. You maintain that relationship by going to church and fellowshipping with others and sitting under the ministry of the word of God. Tataura nyaya mbiri nasi. Kuve mwana waMwari, it's a supernatural experience inonzi kuberekwa kutsva. It's a real experience that touches your inner man and changes your whole life. Number 2, kuve mwana waMwari, kuva neukama naMwari.
wave mwana wa Mwari, wave wemumba ma Mwari, wave neukama na Mwari. You belong to the house. It's a father-son relationship. May the Lord bless you as you move on throughout this weekend, as you move on in the Lord. Remember, when you believed in Jesus and accepted him and repented, you were made a child of God. God bless you.